Paka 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 tuma tuma mune Zimbabwe unoza richiti mangwana ndimangwana zuva ravera tese but utungamiri wamusoro tuma tuma nababa Harare makavatarisa zviri sei sei baba Harare. Ndinofara sekutedzi veHarare one munhu akabva kuMasvingo kuuya kuHarare kuzonzi baba Harare vekuHarare variko. Aiwa Bozho variko. Aiwa imi musataura chiti munzi baba Harare. Ineniwo zvakare ndinonzi baba baba Gukwe. Ya one munhu akakwenywa nemuroyi. Yes, one munhu akakwenywa nemuroyi. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe vanhu vakawanda vanenge vachingosheedzera kuti ah, murume uyu muka taenda kumashows ake. Kana usingade chero uchida kurara, chero uchida kurwara ukapinda imomo unopora. Chii chinoitika baba Harare kungoti munhu wese paanenge anenge achingojaivha achipinda chii? Ukauya kwapapa Harare eh, unodzoka netestimony kozopora. Yes. Eh, vakarwara vanopora, eh, vese vakaremara vanofamba. Ah. Yes. Saka ukauya kusowe redu unodzoka netestimony. Eh. So neimwe nzira ka ndine kamwe kachirwere kandaive nako ndandisingazivi kakabva kuni. Yes. Ndandiri kakungoti kwindi. Kuseka kwose kwandiri kuita kuchikopana vanhu havasi kuziva ndakazvitora kupi. One day ndazosvika pastage gore riya tiri paChitungwiza. Ndakwira pastage ndokudzoka ndine mubaro. Wo zvakabva kuda baba Harare. Zvakabvira. Ai ai.